Sisibeli makadii ndi-Loveness weku-Greenwood. Pane mwana uyu anonzi Tapiwa ane kidney failure, saka ari kuitwa hanzi inonzi dialysis here. Akaramba kubetserwa kumahospitals, akaramba kumubetsera mahospitals mahombe vakaramba kumubetsera. Saka izvezvizvi ari kunzi anofanira kubhadhira 4,000 every week kwaari kunorapiwa kwachona. Every week anobhadhira 4,000 rands, 2,000 first day ne2,000 the second day. It's 4,000 per week because anoenda 2 days. Saka vangu vachikumbirawo kana muchikwanisawo kuvaisirawo papeji penyu, kana zvichiita kuti muvaisirawo papeji penyu please. Tikukumbirawo mai vachona zvina kuvamirirawo zvakanaka vese nababa vacho havasi kukwanisa kuibuditsa 4,000 every week. Maita basa.